Joshua. Po Rigiti Vu. Chipiri chinotapira kuti tapi 6 August 2024. Makabatira kwa watereri manyama. Icho kwa demu ya Zimbabwe kandipina ndiri mukati mekuri basandaka batane sandaka pakata. Ngati ndiri kuremerwa muri ya Zimbabwe. Zvinoitika mukati menyika ya Zimbabwe. Kubudikidza kukitika kwacho. Asi nyaya dzinobva kwamuri dzoitwa nemi, dzigotongwa nemi, dzigodzoka kwamuri. Nokuti ndimi vana veZimbabwe vakabata vari pachimuti. Ndokusaka chichedzera kuti the whole nation on one session. Muri ya Zimbabwe ndine nyaya mukati meguta reHarare. Vabereki vari kuchema mushure memwanasikana akaroorwa. Kune mumwe musha unonamatwa. Asi mwanasikana uyu ari kurwara ari kweikoko achirwara kudaro akasvika mushure mekurwara nemakumbo ndokubva abhoilisirwa mvura ndobva aiswa makumbo mumvura iri kutsva iri kupisa ndokubva atsva atsva kudaro pakazvitakura nepamuviri. Hama dziri kuchema kuti tikaenda tichida kunoona mwana uyu tinopiwa 5 minutes kana tinosirwa munhu padhuze atitenjere kumira nemwana uyu ende atitenjere kuenda naye siyai ende tinotonzi izvo zvimamuona zvakwana achidzokerai. Vari kurambidzwa nechechi here kana kuti uko kwakaroorwa mwanasikana ndoko vari kurambidzwa kuona mwana wavo akavharirwa izvezvi. Vese vatenderera asi vane mashoko avanoti ari kutaurwa navatezvara anoita kuti ndiwe nyaya pano. Kunyange ari mwana wavanoti tapererwa. Ndine nyaya mhuri yemuZimbabwe, ndine nyaya ndinayo mhuri yeZimbabwe. Nyaya yandira kutaura panapa iyi hei ndiye kugwanda. Mukoma KB kune mukadzi ane 67 years ane murume wake akafa iye achibva vana 6. Mukadzi uyu ari kuti izvo kurwara kwaita izvezvi sori ndati gwanda ibhangeti pabhangeti mhuri yeZimbabwe achidaruka ari kuti iye ndarwara 3 years ndikarara kwenguva yakareba nguva yangu ikukwana yasvika ndinofanira kuti ndife musi wa 17 August mwedzi unoyu mwedzi watapinda unoyu musi wa 17 ndiyari kuti zuva iroro kunyange zvikaoma sei handione unichidarika asi ndine zvandinoda kupupura bhosho ndakunzwa yemuri padhugeni darikai nekuno pane zvandinoda kupupura. Makasvika here mukaona amai ava kokana tadanwa mukoma KB toita sei paka tasvika ndokubva vapupura. Inzwai zvavakapupura vanoti iwo ndine zvinhu zvandinofungidzira kuti inini mukati medenga ndipinde kana ririko ndozvandinoda kupupura. Ndakazviita makaiteya vakapupura nyaya yekusangana pabonde nemurume asiri wavo kureva kuti chipfambi ndokubva vapumbura zvokuti kana munhu akafa panyika ndinofungidzira kuti ndini ndakauraya munhu. ndobva vaisa nhamba dzachona, nhamba yevanhu vavanoti kana vakafa ndinofungidzira kuti zvandakaita nekuti njere dzangu dzaiti dai munhu afa saka zvaakafa ndinofungidzira kuti ndini ndakauraya. ndobva vataura nhamba yachona, ndobva vataura nhamba yevanhu vavakaenda naye pabonde. Asi chiri kunetsa iko zvinozvi vane vanhu vavakaudza hama dzavo kuti ndiri kuona kuti nhengi anofa musi wakati nhengi anofa musi sofa kune 4 vafa madhisa vakataura. Ndinayo nyaya yacho mukoma KB zvakaoma inyaya yemubhangeti. Ndine nyaya mukoma KB yemaprofita vanokwenda kuita 11 vakamuka vakarara mushure wokushevedzwa pane umwe musha kuti paitiwe choto ndokubva pasangana machechi anokwenda kuita 7 pane maprofita anosvika 11 vese mangwana kusena hapana kamuka vanga vakarara pasi vamwe vasiri maprofita vamwe vanga vakapera simba vamwe vachichaya vachirutsa vamwe vachiteseka vanhu vakupenga asi vakambengi vane shoko ravakaudzwa nezuro manheru vachitanga choto nemukoma wepama paitiwa choto kuti hongu maisa choto pano asi toda vanhu vakasimba. Maprofita pavakamuka makusene vakapera simba vachirwara vanga vakapfeka magemenze hapana anga sina gemenzi rake vese vakapfeka magemenze asi apapa nyaya yacho ndinayo. Vanenge vachida kukubatai kuti vatsvage nhamba dzevabatsiri pamwe chete kanekupaika nyaya munobatika panhamba dzenhara dzinoti kudini. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndinobatika panhamba isina chipomero, nhamba isinganyadzisi yangu nhamba inoti nezita 0771 545 025 0771 545 025 0771
tenda nthawe zafikazo pana 2 minutes to 10 tilibe nthawe right ziri kudiyana ziri kunyangutana tsudzurani chakuyamba icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafatsa dziri kuitika matima nawo senyika ino paka bangeti chakubhangeti chiri kuti kudini mamukaseiko mukoma wangu Dr. Kandishaya ndinochiziva kuti muri kusona muri muimba ipapo ingo ndikwazisirai vese vamuri kusona navo ipapo vapeisando vakwazisei ndati vapaseni moni kuti kwanzi na Bosho moni chikonzero ndakadarika neimomo muri ya Zimbabwe nyaya yekubhangeti yakamira kudai ndakasvika pano umwe musha wandakashevetswa ndokubva ndasvika ipapo ndasvika mukati mejupa yekubhangeti pana amai vari kutaura vachiti Bosho wona ndakarara ukanditarisa chimiro chandinacho hauchisiriwa muviri wangu ndave ne 3 years ndakarara ndinoita kushandurwa kuita kutarisa saidi asi pane hope dzandinirota pane hope dzinouya kwandiri kureva kuti musi wa 17 ndakaudzwa kuhope kuti ndichasiya nyika ndati ndichafa asi honai panapa ndakarara panapa vakawanda vari kuuya kuzondibatsira panapa ndevekuchechi vari kundinamatira vachiti zvose zvari kuparidza zvandiri kunzwa pakunamatira vari kuti izvo munofanira kuti muende kunozorora muchipedzekana kuri kuti masiya nyika mwari watonga kuda kwawo munofanira kuti muzorore vanhu vauya kuzondinamatira vanodarika 10 machurches vachiuya kuzondinamatira nokuzikana kwandaita munzvimbo ndaiva munhu aifara nevamwe ndichiita zvakawanda ndine zvitori nezita munyika zvinozivikanwa kureva kuti munhu wandiri kutaura uyu dai ndaikwesa kutaura nezita nyika maiziva nezvemunhu ane zvaakatombokwikwidzwa mukati menyika yeZimbabwe akamiririra nyika denioroshi weripinifo wakachiwemba kemenikasha muchiti mudzimai uyu pane zvaanozikana nazvo munyika muri kuti iye anozikanwa nezveibaba Isabel mitambo here anozikanwa nezvemadhirama here anozikanwa nezvekutsudzura here kana kuti anozikanwa mukoma KB nezvekuimba akatomboimba achigara mukati meguta rekuHarare zvaakataka kurwara ndokuchinogara mukati menzvimbo yekubhangeti asi nzvimbo dzakafanana nemagala nedzimwe akatomboita kunze kwenyika muimbi andirika right mukoma KB akatomboita kolabo neumwe muimbi anozikanwa iko zvino zvari kurara ari panhoo mukoma KB regai nditaure zvaakati ndakumbira kuti utaure nekwandinoenda ndichasiya ndati Bosho ndakamuti ataure mukoma KB anoti iye murume wangu akafa pakufa kwakaita murume wangu ndiri kufungidzira kuti inini ndiri mumwe womumwe akakontributa rufu rwemurume wangu murume wacho akashaya gore ripi murume wake andinazobvunza gore but iye aroradza kuti murume akafa kudhara zvadaro mukoma KB ari kuti vanhu vakafa vandirofungidzira kuti inini pane rufu rikusanganisira nini vanokwenda kuita 4 kusanganisira 1 murume wangu varume vandiri kufungidzira kuti inini ndakasangana nawo kubva ndine murume wangu kusvikira murume wangu afa kusvika ndakuti ndapa bonde inini it's 167 167 asi vakataura nemazita is7 167 asi vakati ndirogona kutaura nemazita is7 asi inini pachangu ndichiziva ndiri ndega usati wauya kuti ndizokuudza it's 167 varume vakasangana nawo pa5 vakataura nawo anosanganisira kuti pakati ipapo pane hama yemurume wangu wandakatosangana naye murume wangu asati afa wenzvimbo ino kana hama yenyu ari mukati muno isokwadi ndokubva vashevedza wavaiti mwana wehanzvadzi yawo ndikati mwana wehanzvadzi yenyu ndimi anobva kumusha kwenyu musha wamugere uno uyu musha wamakaroorwa ndoda hama yemurume kuchibva kwashevedzwa hama yemurume ndokubva kwauya umwe munhu ane zita rekushevedzwa kunzi ndichairman mudzimba matigere ndikati zvaita ndokutaka kuchipupura vachipupura vari imomo vane pamwe pavakasvika vaakutaura vachitipa vanhu vandiri kutaura ava chairman munogona kundibatsira uyu munhu munomuziva vachibva vangoseka kureva kuti zvitaura vakaita sei vakabva vasvisiva ndokubva vataura nyaya iyi vapedza kudaro mukoma KB pane nyaya yakazotaurwa nemukuru wenzvimbo anga ari mumbamu akati ndine nyaya yandiri kunzwa inini sachairman ndinogara mukati menzvimbo muno but vanhu vari kuuya vachitaura nyaya iyi kushevedza kwamandiita kuuya panapa ndiri kutotya ende inini pandakasvika mukoma KB vanhu vakaita misiki yekugara vataura kuti Bosho ashedzwa ari kusvika apa location mukati menzvimbo iyi manga makazara vanhu murodhi so ndakanga ndakavhara mahwindo ndisapinde vanhu vamwe vakatoziva kuti ndapindapo nokuona motokari ichida sei isvika mukoma KB vanobvunza kuti izvo muno mutaita rufu rwaita munomu but pane mashoko atiri kunzwa ari kuzobuda kuti pane zvokuitika zvikanzi mirai kutaura regai nditaure inini ichokwadi munomu handisi kuenda kumarufu asi ndinogona kuudzwa asi kune vanhu vafanira kuenda kuita 4 munzvimbo inoyi vanhu ivava ndakatovarota ende ndakatozvitaura kuti vanhu vachafamba dhisi akati ichokwadi ndakanga ndazvipiwa vanhu vakakudzai vane kunyeba ndakanga ndazvipiwa saka izvezvi
munhu akauya panapa inini ndinokwanisa kutomuudza kuti iwewe zuva rako rekufa musi wakati. Zvaita kuti pakataurwa nyaya iyi amai vapambapa mune machurches vaenda kunoona matirapo vakabhana kuenda pakataka kutenderera shoko iyi. Nevanhu veukama vamwe vava shoma vari kusvika pambapa vachinoona chi? Vachinoona mai vachiti ini mishoro muri panapa imimi ndogona kukuprofitai kuti ndikuudzei. Inini pachangu ndakanga ndisiri 1 ndine munhu wandakanga naye ndichifamba naye akatenda kuti hamunokwanisa kundiprofita. Ndobva profitwa hangu inini hangu ndakaramba. Ndakati handiri kuita sei? Handiri kuprofitwa. Ndakaramba. Munhu wandakanga ndinaye inini akaprofitwa zvakaita sei? Zvakaprofitwa. Ndikubva ndati inimi zvakuya pamuri mimi chiprofita here kaunda sei zvikanzi achizi chiprofita ndichitotaura newe sezvizvi. Nditoziva kuti ndiri kutokuona zvese kumberi kwawakabva nekwauri kuenda neupenyu hwako. Ndine madestiny time nenguva zvandinazvo. Chemeni neni tose takaramba zvotikati isu hatikwanisi kuita sei kuprofitwa zvikanzi allright. Asi inini akabva tonditi no kunyange dai ndaida kuprofita handikwanisi kuprofita hachiri kuprofita ndikaisa kuprofita. Ndokubva mapinda mwana akapinda mukoma KB mwana wehanzvadzi yavo akatumirwa kuti azogara pambapa nekuvabatsira chikonzero munhu asisaindi kunyange kuchimbuzi nekuti akutobatsirwa zvikanzi panotoda munhu werudzi ndokubva auya. Amai avo vakarara apa vane vanonokwenda kuita 6 kusanganisira 2 vasikana 2 ava 1 akaroorwa 1 anogara mubhaketi imomo but haasi pamurume but haasviki kumbe kuri kuroora mai ava. Vakati mwana wangu uyu hauyi pano ndogona kumuprofita but handisoda kumuprofita. Asi wandoda kuprofita izvezvi mwana wehanzvadzi yangu uyu handisi kuprofita iye ndiri kuprofita baba vake. Ndakabvako musi weSunday nhasi Tuesday vachibva vataura date netime yavakataura muri yeZimbabwe. Date netime zvakataurwa namai ava zvazviri zvaMonday nezuro. Ichokwadi zvavakataura kumapasti 4 nezuro. Hanzvadzi yavo yakafa baba vemwana wavari kugara naye akatofa. Vakafa vanga vachirwara here kana kuti kwanzi vanga vasingarwari. Vanoti ivo inini ndinokuudza nguva yauri kuenda kuti uchaenda nezvei ukadzika ndokuudza but ndogona kukuudza time nenguva nekuti ndikakuudza nezvichaitika haukwanisi kufamba nekuti unogona kusangana nezvinhu izvozvo zvisiri izvo asi time yacho ichida sei ichiuya. Ndoda kuti ungoziva nguva yako. Ende baba vakabvaita sei vakutonzi vakafa nezuro nematambudziko. So iko zvino mukoma KB vanhu vari kusvika kuenda pamba apa vachiti unogona kunoudzwa zuva rako unogona kunoprofitwa uchizwa zuva rako. Handizivi kuti zvakamira sei. So inini mai ava vakanditi ndiri kukumbira usvike kuno kumusi wa15 August. Ndine zvandoda kutaura musi wa15 August. Ndiri kuda kutaura kurudzi rwangu nekurudzi rwandakanga ndakaroorwa nevana vangu. So inini ndakazokumbira kuti musi wa15 usati wasvika ndiri kukumbira kuti mundisanganise nemunhu wekurudzi rwenyu nekurudzi rwamakanga makaroorwa. Handikwanisi kuuya nekutaura kwenyu mega asi nine kutya kwaiva pakati pangu vachibva vanditi ndiri kukuona uri kutya usatya ndinda kudana. Amai vachikushedzai vachiti pane zvinhu zvandiri kuona zvinogona kuti tadzisaka kupinda denga kusanganisira ndakakonzera karufu rwevanhu 4 handiti kusanganisira murume wangu vakakonzera rufu rwevanhu ava nei havana kutaura. Vakataura nyaya kuti ndinoisa shoko rokuti kufa kwakaita vanhu ndinoona sekuti inini pane zvandaiplana pamusoro pavo chaive chishuwo changu kuti vanhu ivavo dai vafa ende zvishukwadi vakafa. Saka ndiri kutoona sekuti ndingakonzera chi rufu rwachona. Varume vari kunzi naamai vakasangana navo 167 varume vavakasangana navo kubva vapinda mumba kwete vasati vapinda mumba. Vanoti ndisati ndapinda mumba handina kupinda mumba ndiri mhandara bhosho ndiri kupupura ndakapinda ndakutoziva murume vandiri kutaura panguva ino varume vandakasangana navo ndakugara nemurume kubva ndagara nemurume kusvika murume wangu afa nevandakasangana murume wangu afa kusvika pari zuva randasara ndiri kupupura ise 167 but 7 vanogona kutaura nemazita pa7 vamwe vakataurwa vanhu mukuru akanga arimo akanzi ndichitaura nezvemunhu uyu unomuziva mukuru achivhangoseka. Ngatitarise makakwanisire kuvabvunza kuti chikonzero chakaita kuti vasangane nevarume ava ndechekuti murume wavo anga asingavagutsi here kana kuti chii chaitika. Mukoma KB mamwe mashoko anga kuita senge anotyisa kubvunza nekuti wanga usingazivi kuti zvauri kuda kubvunza vanozvifarira here kana kuti havazvifarire because unogona kungoprofitwa. Baba Isabel chinhu chandiri kuona ndechekuti imi maitotyawo kuprofitwa. Ndakagara ndataura kuti kuprofitwa idii handidi but vakandisimbisa vakati aiwa no problem ndakudana ndini handikutumi usina nguva.
anditumi munhu wandoziva kuti haana nguva kukutuma kwandiri kuitaka ndiri kutoziva kuti une nguva asi ho kaida kuprofita no time akazoti no iwo handidi kuprofita bo gara wakadaro asi wandaive naye akaprofitwa zvaakaprofitwa. Saka chatingabatsirwe nacho nemhuri yeZimbabwe nevateereri manyama ndechekuti kudini pamusoro paamai vari kubhangeti. No, amaiwo pachavo vari kuti iwo nyaya iyi vati sunungukako kuitaura nokuti inini ndakufa hainei nenyika asi kunyange vakaiziva nokuti kune vanhu vari kutosvika kudarika nepano ndiri kuzviziva ende mwana wangu kana kuti mwana wehanzvadzi yangu kana kuti vana vanogara panapa izvozvo vakapinda mune vamwe mufaro wavo nevamwe wamushoma nokuda kuziva nekuti ivo pavakaziva zvinhu izvi vakafamba vachitaura kunze but kufamba kwakuita nyaya vakutotyiwa. Saka inini kusvika kwazviri kuita kuvanhu kutopopora kwandiri kuita handizi kuda kupopora kumberi kwekereke zvandataura izvezvi ndapopora kana denge racho ririko ndichapinda nokuti vazvichenesa asi vemakereke vaienda pamba pana amai avachivanamatira havachaende mazuva ano vachitya kuprofitwa nokuti vamwe vacho ndive imomo havachaendipo kubva vakatanga kuda nyaya iyi vemachechi vachaprofita havachadi kuuya ende zvavanenge vataura zviri kuitika sofa kune vanhu 4 vakafa ende chikoda kaprofita mazuva ende va5 nehanzvadzi yavo. Tisati katatengesa ndiri kukumbira ukamunyudze gejo zvekare mupfapfaidze chimwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matima nawose nyika ino muri yeZimbabwe zvakaitika zvakare ndiri mukati menzvimbo yemubhangeti imomo. Nyaya yakaitika ndeyekuti pane vakakumira mukomakepa watu kuti pamusha wedu wanetsa vanhu vari kufa vanhu vari kukanganisika toita sei nekuti tapera kufa ndokubva tikatironge choto verudzi rwavo kana kuti vefamily yavo. Nyaya yandakutaura muri yeZimbabwe yakaitika kumapurazi asi muri munzvimbo yekubhangeti yaitika kudaro mukomakepi nemuri yeZimbabwe vanhu vachibva vaungana asi nzvimbo yakasarudzwa musha wakasarudzwa musha wenhamba 2 mukati mefamily varume vakazvarwa varipo kutaura kuti kwatiri vanokwenda kuita 9 vari madzibaba ndokubva vaitawo vana vavo vane misha yavo asi mafiro yavo vari kuita vamwe vanofana maaccident vamwe vanongoti musoro vamwe vanodonha kumabasa vamwe vana vakawanda vasi kuroorwa ndo vari kuzikana nembide kupinda mumabhawa mabasa vasi kushevedza zvatoita seko zvatisangana pano parufu ngatigadzirei zuva ndokubva zuva rekuita icho chatinoshedzera kuti icho choto kana kuti vanhu vanorara vachinamata vanonamata makereke erudzi rweMweya Mutsvene vachibva vanzi kokai vanhu vauye neuwandu hwavo. Maprofita vakwanisa kukokana ivo panga paine masangano akati wandei uyezve pakasvika maprofita anozikanwa nezita anokwana kuita iwo 11 no mukomakepi maprofita anga aripo aisvika kuma 15-16 vachisvika kuma 15-16 maprofita kana vasvika vanokwanisa kuzivikanwa zvichienderana nokuti mumwe anoririra nendimi umwe anosumuka achitaura zviratidzo achita sei. Muprofita wese akasvika pamba apa asina kusimuka akave nechaakataura ndio maprofita akasara ndio maprofita asina kudona ndio maprofita asina chaakaona kurwara kungave kuchaya kurutsa kana kudona havana kudona asi maprofita iwo akatozobude kuzikana kuti uyu ndiye muprofita akabatsira kwanhengu uyu akabatsira kwanhengu but panapa vana kusuka vamwe akatozozvina mangwana makusini kuti uyu munhu ari panapa vachitanga kuti vakuita munamato wavo pana baba mukuru mukoma wepamba pakasarudzwa kuti paitiwe choto ichi akabva asvika ipapo akati makadii vatende muri pano vatendi ndauya nokufara nokuuya kwenyu neuwandu muri yedu tapera hakuna chiri kubuda asi zvamauya pano ndinotenda ndiri kukumbirisa zvamavinga pano ngazviite ende ivai muchiziva kuti makasimba pachinhu chenyu nokuti zvatakupechenjerai pano isu tatopera hapana kumira kutokushevedzai kurira kuti taremerwa saka tiri kukumbira kuti munge makasimba pane zvamunoita. Ine hangu handibati nemi ndakuenda asi kumira kwandaita pano ndaunzawo chibage chechikafu ndikaunzawo shuga mapostori mangwana munofuna kufunga muchida sei muchimwa tea ndakontributa ndakuenda. Ava vangachitaura ndiani? Ndiye mukoma pavarume vana baba vemufamily iyi asara mupenyu panga pachitirwa chocho pamba pani panga muningina wavo number 2 asi family yange yakaungana ipapo vaungana mukoma KB vanhu usiku pakaita mukadzi 1 akaita senge angobudirwa nedhimoni rake rekanetsa kupera richidonha pasi dzimwe dzenguva achimhanyura unopinda mumoto vanhu vachivataka kumunamatira vaingoti angosvika achidamatira munhu anokudubuka chirara uko angosvika achidamatira munhu anokudubuka chirara uko vanhu vakapera kunamatira vachidonha vachienda pasi kusvikira iye ataura kumunhu akamunamatira pekupedzisira kuti
ndisiye inini nditori right autaura kuti hana demoni vanhu apaisina munhu akuti sei achine mweya vanhu vese vangunyarira vanhu vakaneta mukoma KB kuneta kupera simba vanhu vakatanga kumapasi 2 dzeusiku vanhu vaichaya toilet yakanga iri pambapa vanhu vaimirirana kuda kupinda mutoilet vakapedzisira vamesa pamusha apa vamwe vachienda kuseri kwetoilet vanhu vachirutsa vanhu vachichaya mangwana makuseni panga pasina simba murume uyu baba mukoma KB anova ndiye mukoma uyu anogara munzvimbo izve 2 kilometers kubva pambapa murume uyu akasvika kune umwe murume wenzvimbo iyi zvikanzi kumba kwemunin'ina wangu kwarara vanhu vechechi zvikanzi ndazvinzwa kuchiimbwa zvikanzi vanhu venyu vanonamata nema ndiri kukumbira kukutuma kuti uende unoona zviri kuitika panguva ino izvezvi kumba kuri kunzi kunavanhu kunamata udzoke uchindiudza kuti waonei kana waona zvakanyanyisa fonera hama yangu inonzi Nhengi haiko ikoko ndirida kuti abatsire vanhu ivavo ndokubva asvika mukoma KB murume achisvika matauriro ake anoti ndichisvika pambapa handina kufara netumwe tuvana twairutsa twakarara amai vakarara apa mwana akarara apa mwana wezera ari kuberekwa chaiwo achirutsa apa amai vachirutsa vari apa vanhu vakazvimesa maprofita vakarara vachingoshanyarika panga pasisina unonamatira mumwe asvika murume uyu anofona kuti ndozvinasvika ndiri kuno kuti ndakuudzira kuti vanoona sei vanonamata nema saka udzai dzimwe hama dzangu kuti vanofanira kuti vasunungure vanhu nokuti vanhu ivava vanofa but chandiri kuda ndechekuti paite vanhu anosumudza vanhu ivavo achivabuditsa muyadhi momwe vaende kunze ndozvinoita kuti vasunungurwe vanhu vakaudzwa vakatanga kuramba vachiti kana vanhu vese vaita sokweisusu 1 tiri kutuma toita sei ndo pakaita murume 1 akataura mashoko achiti mukoma wangu ndinoziva nguva iyoyo yavakasvika paitirwa chechi ini ndakanga ndiripo pavakangosumuka vachinzi vari kutaura ndokusaka ndakabuda pachechi apa ndichitobuda pamba ndaitoziva kuti kusumuka kwari vachitaura ikoko itori problem ndokusaka ndakabuda ndaitozviziva kuti hapaitiki chakanaka apa kana muchida kuzviziva mukadzi wangu ndaenda naye kumba usiku ndichiti mangwana makuseni ndo parichaenda ikoko yezvo shoko rasvika iri mukoma wangu handimuchenesi wai makamutendera kumira achitaura ende family ndinoiblema family wai makamutendera kumira achimira imi muchitozviziva kuti pamuri kuita choto panapa ndiye munhu wamuri kurwisa naye saka veukama vaitoziva kuti mukoma vane chekuita vanotozviziva chiri kuitika mufamily ndo pakazonzi izvo ndiri kuda munhu ane simba munhu wandiri kutaura naiwe ukama mukoma KB ndoda kutaura mashoko akataura kuti ndine munhu wandakasarudza kuti aende kunobatsira vanhu asi ndakangokumbira kuti ngauye hake ndichimufonera asi shoko rangu rainditi ari kuya kuzobatsira kana kuti ndamukonzera rufu rwake nokuti anogona kungofawo ndokubva auya mukoma KB shoko rakanga rataurwa namukoma vaya kuti ndiri kukumbira mutore vanhu ivavo muchivabudisa kunze musavabatsire muri pamusha ipapo ndo rakasvika tiyo nomubatsiri zvikanzi ndiri kukumbira kuti vanhu vari mukati umu handikwanise kuvabatsira vanhu mukati umu vanhu vati vabudiswa kupi vabudiswa kunze ndivabatsire vari kunze nemhaka yei mukoma vapa vakasvika mukoma KB vanhu vakasara voungana kuita munamato apa sendi neyadhi yange yatendererwa kudhaya vanga vapedza kudyara yadhi yes mabhomba saka vaprofita havana kuzvionera kuti ndozvaitika pano ndo shoko raari kutaurira kuti udzai vanhu havasendamate nema udzaisetonamate munhu akazoenda kunobatsira nzvimbo yemukoma KB munhu wechivanhu akashevedzera kuti hapana munhu angatibuditsire vanhu zvakaita kuti vanhu varipo ndiani zvakare anoda kubuditsa munhu muchiti mukati macho ndomusina kunaka ndo paakadzokera munzvimbo yaanogara ndo kunotora vanhu vake vaakauya navo sina kugara vasvikapa ndo vakapinda kuti varume 2 nemukadzi 1 ndo vakabuditsa vanhu vese muyadhimo vachiendeswa kunze vachibva vabatsirwa kunze ende vanhu vaibatsirwa mukoma KB vaibatsirwa vachirutsa zvakare maporisa ndo paakabengenuka vari kunze ikoko ende munhu wese akabatsirwa pamukoma KB akabatsirwa achiti ndakuenda havana kumira vachibva vaenda asi ndine urombo musi weSaturday vanhu vese vakanga vari apa vari kuenda kumba kwemunhu wacho nefamily yacho yese iri kuenda kumba ikoko vakabva vanzi
vanhu vakauya kuzokukutai pasi hama dzenyu veduwe vanhu ava havana kupora ndaita kuti vabude mukati menzvimbo izvi vanhu vese ava vakanga varipo vaite kuti vauye munzvimbo yandinoshanda ndiri nemi veukama ndiri kukumbira kuti muuye nokuti nemiwo vachona futi hamusi safe hapana kumira zvakanaka ndiri kukumbirawo musvitse shoko kumunhu uyu ndiri kumukumbira kuti auye bamukuru musati vamwe family yese mungatotadze kuuya asi ndiri kukumbira muudze munhu uyu kuti ngauye kana asina kuuya kana aramba ndopa ndoda kuti kuratidzai kuti ari kunyeba but zvinhu izvi muri yezimbabwe zviri kuitika musi wesaturday yatakatarisa musi wa 10 august ndopa zviri kuitika kureva kuti pane vanhu zvakare vakuda kuratidzana masimba nokuti mubatsiri ari kuti vamwe mungatadza zvenyu kuye kana makundikana rongai rimwe zuva asi musi wesaturday baba mukuru venyu uyu munhu ngauye pandoshandira iwo bamukuru vachiudzwa shoko iri vakati kudini no ndoparisani nanzi kuti wachiwozve shoko akapiwa shoko akanovaudza here nokuti munhu anotyisa akanzi kana masvika kuvaudza ndiudzei ndivaudze nenzira yandinovaudza ndinogona kuvaudzawo ndiri kuno kuti ndiri kukudai musi wesaturday muri kuti pamaprofita vakasvika 15 kunobata 16 11 ndiwo kavakadonha pamwechete nekurwara ndiwo vanga vasimuka vachizviintrodusa nekutopa zviratidzo nokuti namatsira vanhu vamwe vasina kusimuka havana kurwara saka ivo vasina kurwara vakanzi kudini nemubatsiri no problem ende vanhu ivavo mukoma kb havana chavakataura vanga vakangotarisa vanhu vanhu ivavo ndinovaisa pana wesa munomuziva here muprofita wezvokwadi asina kumbogara atadza upenyu hwake hwese haana kumbogara apomerwa achinzi haana kumbogara atadza ende munoziva here nemhaka yei achinzi anombogara atadza asi ari muprofita haanombogara aprofita munhu anozonzi anyeba sei isina muprofita ndo mararamiro akaita vanhu ava saka muri kuti vese 15 kunobata 16 vanga vari vefeki here handizivi kuti ava vasina zvavakaita ava mafeki here nokuti havana chavatoerwa nezvacho ende havana chakavabata asi vese vane zvavakaita vese apapa pakaipa anga ari ma1 bangeti regai muri yezimbabwe tizonzwaka kuti vanoti kudini kone izvo zviviri zvatsudzurwa nababa Isabel pakadzikadzika reporting to the angel Rikiti vo 12 minutes past 11 tsudzura baba Isabel icho kwadi muri yezimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufafaiza paka chemuharare chiri kuti kudini mukoma kp nyaya yemuharare ndoda kutaura panapa ndiri kukumbira vanhu vanogona kubatsira nepfenyuro basa rayo ndiri kukuzivisai zviri kuitika uyezve kana mashoko asvika tobatsirana kuti vanhu vangabatsirika sei muri yezimbabwe pane mwanasikana akaroorwa ane vabereki vake asi mwanasikana uyu amai vake vakafa baba vake ndivo vapenyu hama dzamai vake dzakatombogara nemwana uyu asi mwana uyu akaroorwa kunogara pane mumwe musha pamusha pakaroorwa mwana uyu muri yezimbabwe inzwai zviri kuitika akaita mwana mumwe chete iko zvino ane pamuviri aine pamuviri muri yezimbabwe mwana uyu achibva tanga kurwara ari mukati mekurwara akazvitakura kudaro hama dzemwana uyu dzekwaamai vake mwana uyu achitaka kurwara kudaro urwere hwake uri kuenderera mberi hama dzakwanisa kuziva kuti mwana uyu ari kurwara dzinoenda kuda kunoona mwana uyu maererano nokurwara pake asi kana vaenda kunoona mwana uyu havasi kutenderwa kupiwa nguva naye anongonzizvo 2 minutes nguva yavanopiwa nguva kuti vaone mwana uyu vanoisirwa munhu pasaidi anokwanisa kutovaudza kuti zvakwana chiendai mwana maguma kumuona dziri hama dzake mwana uyu akarwara makumbo arwara makumbo achibva adirwa mvura inopisa sokureva kwavo ndokubva aita zvimablisters makumbo ese haachakwanisi mwana uyu anogara akarara zvokuti muviri wake waakutonhuhwa nenyaya yekurara kuita maronda
nedzimwe nzvimbo dzisiri makumbo. Kana vaenda kunoona mwana uyu vanoti pane mashoko anouzwa asisi emwana uyu achitaura musikana uyu achiti pamba pandiri kugara inini murume akakwanisa kundiudza kuti inini handidi but munhu anonyatso ndida ndi baba vangu namai vako mai vangu nababa vangu ndio vanokuda ini andikudini dai wakwanisa kuenda. Anoti iye achiudza amai yake, amai vakandiudza kuti inini saamwene wona kamuroora mwana wangu haakudi iko zvino zvakaita 3 months asingakwanisi kupinda bedroom imwe chete nemurume wake. Amwene vakakwanisa kuudza mwana uyu kuti murume wako kana akwanisa kuuya yongu tinonamata isusu but ndinoziva mwana wangu anomwa doro nechitsotsi. Nguva ukamona musi waninga akadona akamwa doro uyo mubate ukaita imwe mimba akuna kuchaenda. Ende chokwadi kuti ndozvo ndakaita izvozvo ndakakwanisa kubata murume wangu akamwa doro iko zvino zvindire imwe mimba zvakare saka ndingori pamba asi nokuona kwangu kwandiri kugara ndiri vatezvara vangu vane kereke vanonamata semukuru wekereke. Asi inzwai zvinoitika mukoma KB kana vaenda kunoona mwana uyu vanokwanisa kumuona ari mumota chipotsero haachakwanisi kufamba anotosimudzwa kuiswa mota nokusimudzwa achiiswa mumba. Vanosvika vanzi mirai pamota taurai nemwana wotaura naye zvakwana chiendai. Avamuoni avaone bhodhi yese anenge ari mumota veukama vakachenjana avaratidzi kuona vachibva vati tinokumbira tiende nemwana uyu. Vanoti vakarekodha mamwe mashoko aitaurwa navatezvara. Vatezvara vanoti ivo uyu mukadzi wangu ndakamubvusira mari ndikacheka naye moda kuenda naye asi mukadzi wangu kuti inini handikudi anokuda ndaamai vangu nababa vangu. Vatezvara vakasvika pakuudza vana 7 vana chishasha kuti izwaika munhu wamurida kutora uyu mukadzi wangu ndindakabvisa mari ndindakacheta naye hakuna kwamunoenda navo. Mwana wangu inini umwe mwana wangu veukama vakatora mwoyo vakutora vakasudzoka naye ndikavaudza kuti hongu matora asi chenjera kusudzoka naye ari mukofini vakasudzoka naye ari mukofini. Ndo zvamurida kuita uyu futi chenjera kuti mukamutora anodzoka sokana ari pai ari mukofini. Zvikanzi imi muda kutora mwana uyu ndati ndakonewa here kumurapisa. Inzwai zvinoitika mukoma KB mwanasikana ari ikoko kukanzi kweda kuitiwa munamato wokuti kuri kunamatwa ikoko vabereki vemwana uyu ndivo rinde chikafu ikoko ivo vatengi chikafu. Nyaya hombe iri pavari ndeyekuti tiri kunyimwa mwana wedu nemunhu kwaakaroorwa. Tirida kubvunza kuti isusu kana mwana aroorwa simba revanhu vakaroora pamwana wevanhu rinobva papi richiguma papi. Ndezvipi zvavanogona kuudza varidzi vemwana kuti kana takaroora isusu hamubva apa muchisvika apa isu mukada kuona mwana achirwara mirai apa handisaenda kuguma kurapisa uyezve maminitsi ekumuona munogumira pa 5 minutes kana 4 minutes kaizve hamukwanisi kumuona nekuti takaroora ari mwana wedu. Baba Isabel papa pati muri kuti vana tezvara yes kwakazvarwa mwanasikana ndiwo vaunza nyaya kuredhiyo icho kwadi mukoma KB vachichema kuti havasi kukwanisa kuona mwana wavo vari kurambidzwa nevakuwasha vanopiwa nguva ari kuita zvinhu zvanoti ndivatezvara baba aiwa mukuwasha mukuwasha ndizvozvo mukuwasha nokuti ndiwo vakaroora saka mukuwasha hazvinei kuti ndi baba chokwadi mukoma KB muri kuti imimi baba ava vari kuti ivo vanoda muroora wavo handiti ichokwadi si chinoratidza kuti munhu uri kuda munhu kana uchitadza kuenda kunomurapisa. Ivo vari kutoshevedza kuti hatisati aguma kumurapisa iko zvino zvarutonza akazvimba nhumbu ane maronda anogara ende pacho pavakakuwara vakakwanisa kumwa havakwanisa kutombopaona ende anonzi zvakwana apo matomuona chienda zvenyu zvakwana ari mwana wavo. Mwanasikana uyu ari kugara pamba pababa vemurume wake kana kuti pamba pababa vemurume wake pemukuwasha uyu ndipo pavari kugara saka iwo baba ndiwo vari kurambidza vana tezvara kuona mwana. Aiwa vanokuita maminitsi munongotarisana naye fesi muri kuti makumbo akaiswa mumvura handiti ichokwadi mushure mekutanga kurwara yanga iri nzira yekumurapa here kana kuti chii? Kwanzi nzira yekurapa apa izvo ane mablisters asi hasi kuenda kuchipatara vanoti aenda kuchipatara but havasi kuenda but vari kwanzi isusu tiri kuzama nekumubatsira vanokuudzai pafoni kuti taenda zvatonzi zviri right kwamunogoti zviri right seko mwana akazvimba dumbu zvikanzi hatisati tapedza kurapisa tichakuudzai tisu nokuti ari mumaoko medu eni hamufani kuita nguva naye mukamira 5 minutes chiendai zvakwana. Ko kana mwanakomana asisadeka musikana kuti mudzimai uyu bhupuro kumuramba adzokere kumba kuvabereki vake ndo mashoko kuti mukoma KB ivo vanozotaura shoko vachiti kuti ndakabvisa mari ndakachita naye mukadzi wangu vachitaura
vakatoita mumwe munhu vakauza amadzamai yemwana uyu wakangwarisa iwewe siyana naye kuti bosi uyu mukadzi wangu uri kuvavarira uyu ndakaroora naye vari zvakare vakambozviita kune umwe mwana wangu ndavaudza kuti siyai mwana uyu pano vakamumanikidza kumutora ndikavaudza kuti mwana uyu achadzoka ari mukofini ndo zvavakaita akadzoka ari mukofini nemiwo ndizvo murida kuita mukazoona ndachiti ndanete ndakupai mwana uyu anodzoka ari mukofini so vanatezvara ndo nyaya kuti muti ichokwadi kunational FM nese nehama dzekwaamai vakagara pasi vakanoti toita sei ko mwana kana akaroorwa simba remukwasha rinobva pai kusvika papi ko isusu varidzi vemwana hatina simba iri pakafanana nepekurwara sepapa chimwe dzimwe dzemaranga chinoda isusu hama dzacho kana tichimunyimwa mwana wedu tofanira kuti tinese chatiri kuda cheti tibatsire munezima kuti tombotora sei mwana wedu uyezve pasina mashoko ekuzonzi muchadzoka naye ari mukofini ya pakaipa 21 minutes past 11 ndechemuharare vanatezvara ndivo kava nemwanasikana akaroorwa handiti vakamboenda here pakamba yemapurisa iri pedyo kunotaura kana kunomhang'ara nyaya iyi vakanzi kudini havasati vaita mukomanga vari totsvaga kuti tiziva toita sini kuti vari kuti tine wedhi rekuthreatenwa riri pakati rekuti varipo vakazombozviita izvi mwana akadzoka ari mukofini yes so vari kuti tinogona kusvika topiwa pamwe unodzoka ari mukofini asi vamwe vachiti isusu aiwa shoko iroro ndoro kusvika naro kumapurisa iroro nekuti vatori nemaaudios vakarekodha zvichiitika ndo zviri kubvunzwa nevateereri manyama kuti vadii kuenda pakamba yemapurisa iri pedyo navo vonotaura nyaya iyi vobetserwa nemapurisa vonotora mwana uyu voenda kuchipatara kana pane nyaya dzekuthreatenwa baba Isabel agara achitaura kuti nyaya idzodzo hasi dzokutamba nadzo mhanya papolice station iri pedyo newe vonotaura kuti Bhoshongora handiti uchachiona saka inini ndati ndikuudze kuti kana ndikazochiona Bhoshongora ndiye akaita sei akandivimbisa ichokwadi ngavamanye pamapurisa ari pedyo ndofunga vari kuzvinzwa mukoma KB vatori pachimuti izvezvi tinotenda 167 ndanzwa kutya nokuti ndinogona kunge ndiripo panhamba iyoyo ndakambogara kakuchinhoi pedyo nebhangeti ndinomutsa vese vakabata chimuti mukoma KB ndakwanisa kutaura nainspector Chakanza inspector Chakanza vati muno muZimbabwe muri kutaura zviri kuitika muno muHarare yes vapei nhamba vabereki vemwana iye ngavasvike kuofisi kwangu hakuna zvinhu zvakadaro inspector Chakanza Zimbabwe mutauriri wemapurisa emuHarare province handitika saka ndiwo vakwanisa kubatwa naBhoshongora vachiudzwa nyaya iyi iri kuitika muHarare saka hanzi vabereki kana kuti hama dzemwanasikana uyu ngadzibate inspector Chakanza woenda kuofisi wobatsirwa checha hey unozodaiko pakadaro regai katenzwe ndokunonzi kugona basa kawo increment vachakanza kanyemba vanatezvara ngavaende kupolisi vanobatsirika ndinonzi talent kadzere ndiri kunyanga ichokwadi mukoma KB ndo zvanga zvitaura vateereri manyama shokuvhunduka pamwana wako mwana wako kunzi ukamutora anodzoka ari mukofini uda kuchidzirwa nemumwe munhu pamwana wako saka ndambobvunza kuti mwana kana achinge aroorwa simba revakaroora nesimba revabereki vemwana rinobva pave kusvika papi kana wakunzi 5 minutes izvo chibva panapa kuona mwana wenyu ibvani mubve takunda mushangwe ari kwamurehwa kanyemba naBhozho maprofita ayo ndiye manyepo hakuna maprofita akadaro saka toziva sei kuti uyu kuti Bhozho ndimi dzake idzi ndedzekudenga yes kanyemba ndedzefeki toziva sei baba Isabel reporting to the angel rikiti bvu pane vakawanda panapa hanzi mukoma kanyemba naBhozho apo pari kuda kagogo chihoro nasekuru tasu nekuti hapana risiri kofini kana munhu achirwara achita maronda muri wese avo uyo mukwasha baba vemwanakomana wekuroora uyo vari kuromba nemuroora dai ari mwana wake mukwasha iye vainzwa sei ndinonzi king padombo shava mungati representing Chipinge kumusha baba Isabel hanzi vari kushandisa muroora uyo but shoko rokuti dai ari mwana wako vainzwa sei ndo chokwadi ichocho baba Isabel ndiri kuona pane vari kutsvaga ka nhamba pane nyaya makamboita ka yehuku matosi empoto empoto nakanga biro huku akazoona mumba muchiti mukadzi achita kabika anoona matosi mpoto yes ndechekupa kana ndisingakanganisi ngeri mondoro vari kutsvaga nhamba mwechetika nemubatsiri uyo akabatsira maprofita ekubhangeti icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya yekubhangeti ichazoenderera mberi nayo kuti musi wesatadhi iri kumuka zvakati toda kunzwa kuti maprofita akaenda here uyezve baba vakazobvuma kuenda maguru ava right nyaya yekubhangeti 0714
204 235 0714 204 235 imagine ndi 0781 310 570 0781 310 570 iyo yamatosi mkoma kebine muri Zimbabwe 0717 293 982 0717 293 987 imagine ndi 0713 072 358 0713 072 358 bangeti 0714 204 235 0714 204 235 ndino imba ndizo namba za vanenge vachida kukubatai vanokubatai sei muri Zimbabwe nda kundibata munondibata pa 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba zacho ndapota musabipa sa gracious tigere baba anesu rikiti vu kanyemba bonzo na boshongora tigumane nkati mabzirango bzirongwa mangwana tiri kubwera kapomwe